Muwaye kudare nemhuri yenyu kusanganisira Douglas nevanin'ina vake. Muzotora nhumbi dzemwana wenyu Brenda dzaakasiya pashure pekunge auraya murume wake Tinotenda kuSouth Africa. Come again. Uyai kudare nemhuri yenyu kusanganisira Douglas nevanin'ina vake. Muzotora nhumbi dzemwana wenyu Brenda dzaakasiya pashure pekunge auraya murume wake Tinotenda kuSouth Africa. Uye mouya mubhadhare mari yemombe inoita 400 US yamakavimbisa kuti tinozouya tobhadhara parufu rwamusina kuzouya. Zita murume anonzani akafa. Tinotenda. Ndiye akafira kuSouth Africa. Mari ini kwana nokwana mombe. Zvinhu zvakagovewa here? Alright, fambai ninawo. Handikunaziva ndizvo zviri makwirira kuita ndinovakwata. Ndisekuru vemufi. Sekuru vemufi. Okay. Ava chichena. Vanga vari baba vemukadzi wemuzukuru akazouya muzukuru. Saka ava ndio vakuwasha. Vanga vainatezva Ava ndio vakuwasha. Mimi mburateza. Mumakauraya futi. Munobvuma kuti chachataura panapa mushure mokuti mutaure chokwadi kukumbira kuti mufunde mukwiro wedare. Ndinotaura pachena pamberi pamakopi. Ndinotaura pachena pamberi pamakopi. Taura chokwadi. Taura chokwadi. Singareve nhema. Singareve nhema. Mwari ngandibatsire. Mwari ngandibatsire. Mabisa mari edare. Yatabisa. Funda kodo renyu rorudyi. Baba. Ndinotaura pamberi pamambo makope. Taura chokwadi. Taura chokwadi changu. Singareve nhema. Singareve nhema. Mwari ngandibatsire. Ngandibatsire. Mapfuma here izvozvo zvakabva mukauya pa1 hamuna kuya parufu makavimbisa kuti mushabisa mombe zvakare muchivimbisa kuti ndimi mune nhumbi munadzo nini ndimi munadzo izvo ndingapindura hangu chakamira mirayira zvichasvika zviripo. Taurai baba venyu kuti mambazunzwe makwiriro amaita padai zvokuti idarinzwe zvose. Pamusoro imamo makwiriro andaita dare ndeyekuti ndine muzukuru wangu mwana wahanzvadzi yangu anga akarora mwana wavamutsvakanyama. Saka akaro vakanesana kuSouth Africa vega kuSouth Africa ndokubva auraya muzukuru wangu ndokubva atiza. Asi atiza akafonera mumwe munin'ina wangu
kurwisana nemurume asi yasiyana mukuwadza zvekuti handifundi ndende munotarisa saka adaro uye akazoenda kanotarisa nokuda kuti nguva yake nguva yecovid vakanonoka pakufamba kusvikira muzukuru ari ashaika makuseni ashaika takazopiwawo shoko saka uyu atiza nyaya yacho nayakatenderera pamidhiya zvakanyanya chitenderera saka yatenderera vana vavamutsvakanyama vakabva vanditsvaka ndisati vakaona mwanambaza mukuru ndokubva vandifonera vati sekuru toda kukuonai tinokuonai sei ndokubva tavapa madirection ekuuya kumba kwangu vakauya vari 3 mazita amuno kwatisina nyatsoita agona kubata mazita asi pane mumwe ainzi Nathan akanga aripo Nathan saka vauya vakauya nemotikari ndokubva apindai mupake motikari mukati ndokubva varamba kuti amotikari tosiya kuti tapinda mumba ndokubva tatanga kutaura vati asi nezvakaitika izvi handizi kuti tingaitawo sei ndikati pane zvino bhodhi ichiri kuSouth Africa chinodiwa imari yekuti bhodhi ipi kuSouth Africa iwe kuZimbabwe tizoviga muzukuru nechikafu chinodiwawo panhamo ipapo zvikanzi aiwa tinogona kubatsirana saka regai tinogona kuwana E1000 kuti tibatsirane kuti bhodhi ipi kuSouth Africa kuuya kuno tozotsvagawo chikafu chadyiwa panhamo saka vakabva vatawirirana ndobva vaenda vakazondifonera ndobva vauya ne$500 achibva vandii but asi hatina kuzoona mari yakakwana asi tichiri kumbomhanya kuti titsvage mari ngadaiwa zvakanaka zveshuwa vakamhanya ndobva vazondifonera rimwe zuva chitori manheru zvema8 kanzi hamunogona here kuti muuye tisangane mutauni ndikati handinokwanisa ndobva ndaenda mutauni ndanosangana zveshuwa pachokisi vana Robert Mugabe naCameroon ndobva vandipa $200 mari yese chibvaita $700 saka ipapo vakanga vandivingisa vati patichasimuka kana taakusimuka kuno tichakwaiwo motikari nemuchatakura vanhu ikoko nesuwo tichaendawo tinenge tine motikari yedu asi dambudziko riripo nderekuti hatina drive asi imi taona kuti nodrive saka tichakupawo tokumbira kuti tokupai motikari asi chirori nenguva ino yemvura vamwe vanhu vanganaiwa nemvura ati hatinoisa tende tinoenda saka zuva rateti tinosimuka tichiita kuenda mangwana vakabva vazondifonera kuma10 usiku vakati asekuru mota iye yaita tichiti tichakupai hatichakwanisa kukupai pane zviri kuitika asi tibatsirewo kana mune vanhu vamunoziva kuti munogona kuwana motikari inotakura vanhu kuenda navo nhamo ndikati motikari regai ndimbomhanya zvishuwa ndakafona zvibva ndazoti handawana motikari kuti motikari yoda $300 zvikanzi aiwa torai motikari iyoyo tosangana mangwana patinenge takuenda tobhadhara mota iyoyo ndakabva ndaenda zvishuwa ndibva ndanditora motikari usiku ihwo ndichibva yararira kumba kwangu mangwana makuseni takati tosangana pana chinhoi patotal ndobva tasvika patotal paya ivo vasati vasvika vakazosvika ndobva vatipa $300 iya yemotikari ndobva vati sekuru hatichakwanisa kuenda tese tine motikari yatoda kutengesa dziyanathan bongo nestendi iri kudombo shaka and then pane motikari inofanira kuuya panapa ichizotitakura inobva kumarodi saka ndo zvinotamirira motikari iyoyo ikatitakura then kukwekwe tine mari imwe yatikuda kupiwa nemukwasha musoja akaroora tete vedu anoda kutipa mari dzekuti tinokwanisa kushandisa toziva kuti watikuenda kuda chiera mari ikati aiwa zvakanakayo saka zvatiri kuita pano imi muchiitirwa nenhamba dzevanhu vese vatinavo pano kuenda navo kumusha isuwo totorawo nhamba dzenyu dzese tese takadai zvishuwa takaita saizvozvo kandi kumuriwo kune mombe here kuti munogona kuuraya kati mombe pane mombe dzadzatsvagwa asi
pane yekuita $500 neyekuita $400. Zvikanzi ayo imini ichiita kuti vanhu vari kumusha vaurei mombe ye$400. ndobva tatofonawo zvishoko kuti urayai mombe, vanhu vari kuuya vati tinobhadhara ngomombe yaurawo. Saka takasimuka ivo vachiti tikamirira mota inobva kumarondero. Tichibva taenda tava kukwekwe, taenda kumbereko tava kukwekwe ndobva tatrai kufona namba dzavo dzese dzadzisingachaiti. Takabva mukwekwe kusvika tanosvika kumbereko tese takada kuti 10 tichitrai kufona namba dzadzisingachaiti. Kusvikira ndazotraya kufonera vamwe vaiti ndini mai vaBrenda, vakandifonera futi vanzwa nyaya iyoyo pamiti vachiti ndini mai vaBrenda vasara. Ndobva ndazovafonera usiku kuma2 tatosvika takunhamo. Zvikanzi no inini nevanhu ivava hatisikume chete, inini ndiri kwandakaroorwa. Saka kubva ipapo Alright, Ndorondo tiri kunzwa very good. Itai precise to the point toda tinange nyaya yekuti ava tisvike pabetserano yavanofanira kunge vachiita kuti zviri kunetsai nepavakasiyira dare risumuke rifambe. Saka ndo zvatinoda tisvike papointi ipapo. Chamadaunzwa chito kuti zvakataura apa kuti vanokutorerai vakatokutorerai here. I'm sorry, ma'am. Chikumbiro chavakaita bhodhi yakusimba kubva kuSouth Africa vakapa chikumbiro kuti hatizokwanisi kuenda kunotora hembe dzemukunda wedu. Tinokumbirawo kuti takuona hembe tozotorera kumbereko. Zveshuwa taiwirirana tikaita saizvozvo. Saka ivo havana kuzokwanisa kuuya kuzotora kunhamo kuti vatore hembe dzemukunda wavo dziripo kumusha kwekumbereko. Chikumbiro chechipiri chatinachokutanga vakati tiuraye mombe yevaridzi panhamo vachiti vanouya vachizobhadhara mombe iyoyo havana kukwanisa kuibhadhara. Saka ndochikumbiro chatinacho kudaro kwamama. Vakazopedzisa here makanga mavudisana kuti vanobhadhara 1,000 apa 1,000 mari yakapedzisa 700 havana kuzokwanisa kupedzisa yese. havana kupedzisa yese zvakataure pazvirito kuti mari yakasara imari iyo vanhu 2 vakazoivava nhumbi muna dzemimi dzavakachengana nhasi mombe vasati vabhadhara. zviri kutaurwa nevava ndizvo zvere. ichokwadi ndinopupura izvi vakasvika pasaba vakanditaurira shoko ravari kutaura kuti tine vakomana vakanga takaurirana navo tiri kuda kuti vatipe barenda $400 usa yatikanga takwereta mombe yevaridzi. ndikati ndozvavakaita nokuti ndipese paitwa dzorena asingazvisiwe andibaba yangogatsvakumusha. Saka ndikatoda kuti zvino kana vakavandisa kuti vakupe mombe yekubaya parufa zvichokwadi ngavabhadhara. Vakomana ava ndakavatsvaga-tsvagawo ndikuvashaya. Vakomana vachena ava ivavo ndikutsvagawo zvakare ndokuvashaya. Saka vazosvika naye nyaya yemunomubata. Nyaya yandiri kuona yakazitaurwa yakanyorwa pasamoni yangu ndeye$400 usa inyaya yembatya zvinhu zviviri ndozvavakandizvo takateeresa hamuna kuzadzisa 1,000 ndizive kana ivo havambomukombo zvaihavambotaurira pamuroiva hamusirima inini pakutanga tabvunza kuti kutaura ava vanhu ava hamusina kuzadzisa munobvuma here inini mabvuma $400 ndabvuma. Sei mimi maso. Sei maso gari baba. Ndaida sei? Sei maso gari baba no. Panapa. Ivi ndima nditigara panapa. Mu family yenu. Ndima kabila ndimi baba we family yesi. Ndakanzi uya kuzotera nyaya uye nevana venyu vese. Saka vana venyu vana vacho ndivasina kuuya. Ndobva kwauya musukuru ndiye auyawo. Angachibhadhara mari. Muzukuru asimoya.
saka tikuti isusu anditi imina namushinge manzwi yaine nevana venyu vana tomwasiya moti ndindoenda plus ndimisa baba ndinofunga kuti hapana dzimwe nyaya dzinogona kuitika dzamusingapirwe even kana nevana venyu saidzozi hapana chavakati kana ivo vahoveyo vanondipupurira saka imimisa baba vana venyu vana venyu havana kukuudzai handiti ndakanzi mateni mutsvakanyamaka uri kudwa kudai nesamonidi saka ndini mateni mutsvakanyamaka kuti handaizvaa ndopanda kuti inini manzi mukudiwa kudare ndosaka ndiri kuti zvamadiwa kudare ava kutaura chichemo chavo kuti pane $400 isipo nembatya ndokuti chi one nyaya yembatya kana iri nyaya yembatya inini handingarambe mbatya dzemwana ndinoziva kuti mbatya dzemwana wangu ndinotsira $400 ndinofanira kubhadhara vanofanira kubhadhara vakomana iva vakanyorerana nevakomana saka ava kuti mwasunungura hembe dzemwana ndinozitora rei iyo yakutodawo ndatogarawo pasi nemiwo vadare ndichikumbira kuti zvinofamba sei hembe dzokuremerera mumba wenyu handiti kubva rini dzirumba wenyu saka 2023 24 hatamu 25 munhu akachengeta hembe dzisiri dzake hamuneso pepaneka kuremedza kamuri kuitera vanokuremedzana chokwadi ivo vanenge vachitaurawo ndichitaurawo saka nhasi tiri kuti maya mudare ava nenyaya yekuti hembe munotora rini mumba kwavo zvakudatangana pasi baba vemushandini imimi ndimi baba saka imimi wedza mune mati vati vana vangu toda kuenda kumba kana ndaenda kumba changodza vana vangu kuti abcd tapedza ava vanofanira kubva vachidzokera kumba kwava nditika vaine mhinduro sezvo vapotera imane makore muchingo zvambara pamusoro penyaya anditi saka kuti ava vanofanira kubva munomuva nenyaya chaichainobata sababa sipatonzi baba kuratidza ndimi baba vacho vachangamireni ndikukumbira ipapo ndopandogara nevana vangu kuti toita sei kunombatya idzi ziri kumba kwavo teererai munzwime vamiri akafa mwana wani mwana wavo akauraya mwana wani saka nyakuuraya ndiye ari kutombopoza achimboita madiro nyakuuraya ndiye nyakuurayirwa ndiye otanga kuzokuombera inini ndezvandiri kuona nokunzwa kapa imimi mwana wenyu mwanasikana akasiyapo ndamunhu kuSouth Africa achibva atidza iye mwanasikana ari kupi amusi kuziva kwaari vakomana ndio vakabereka mwanasikana ini ndini baba wacho saka you are the right person to sit where you are sitting ndimi wacho vana vatanga tiri kutobvunza vamwe ana Douglas vacho naanani avo apa tatarisana nenyaya yeupenyu nerufu nokuti vana vakabva muno vachienda uko kunoti vanovaka imba yavo nokurarama asi vakasvikourayana variko nhumbi dzakaenda kunosiyiwa ndedze mwana wavo mwanasikana saka ndimi munofanira kubisa nhumbi idzodzo nokuti ingozi iri kwenyu mapabata ingozi iri kupi uyu twake makosi yake yaari kuda yanoda kuti yabiswe yaripo uyu ye hama yake yakaenda chii yakaparara asi kune akauraya ngamhanye nemutizo ogadzirisa nhau iyi nekuti apa pane ngozi mapanzwa pane ngozi apa musaite kunge zvinhu zvakareruka kana kuti zvinhu zvinenge zvisina nebasa munenge mumbopiwa nguva nemufi kana vana vakaita okuurayana
imi mubaba muri kutaura kuti mwanasikana wenyu hamusi kuziva kuti ari kupi. Chakapera ndozvandakura kutaura mukamari chero. Hanzvadzi dzake hadzisi kuziva. Dzaigara naye muHarare umu. Ivo vantu vanga kuzi ina handitoziva kana kushena hwacho. Ava ndingavape murengo kuti pamwe hama yavo yaikonza musikana iyoyo achienda naye kuChupi. Muzukuru dzoka ugare apa. Kana kuroora. Ndo wanga wauya uchiifarira une zvaunoziva. Gara. Waita hako muzukuru wanga wakanyuma kuti ndiwo unogara pa unopinda sekuru kana zvakaremera. Ndizvo? Unoziziva here kuti makauraya munhu? Saka kwamakaurayira makaviga munhu wamaka akaurayiwa nemwana wenyu? Nipinduru? Wangosima muZimbabwe. Saka nayo yakapera zvitsvene here mukuti ana sekuru vako vabva vaenda vabva vatizii. Ava baba vari kutaura kuti ainini vana handisi kucoordinata navo kana ndizive kuti vari kupi. Kana iye muu akauraya wacho havasi kuziva kuti ari kupi. Pachena ipapo. Ndobetsera nokutika endai muuye nemhuri ana sekuru vako vauye vagadzise nhau iyi. Nokuti pane ropa rakadeuka kapo. Semuzukuru haonesi kunge muri kushungurudza ava here. Suppose munogona kuti imi ndimakauraya. Asi ndofunga kuti ava vakatoita utsinya ava nopera. Ndatinomboziva kuti ava chaiti pakagara vakaita utsinye chaicha kuti vada kudzifambira nyaya dzacho munopera. But izvozvi semunhu makamutadzira momutorera nguva yake muchita naye zvamunoda. Hamonesi kunge mune kamwe kakudherera so kana kuti kakamwe kakudherera so kana kuti kakusarespecta. Hamuzozviona? Saka ndauya pano kuti ndinobatsirana sekuru wako sezvo akutadza kusangana nevana muda kuti musikana adzoke. mudabatsira tirerutsire ava tiende tinotora tiwirirana semuzukuru nyaya yakaitika rini? 23. Saka gore rese rakapera 24 wese makangoisa pasaiti. Saka tikuti isusu takukumbira changamiro handiti tomboti baba uramba akachengeta bhegi renyu rokuchengetera. Tombokumbira changamire regai timboita zvinomboitika. Kana kuti hamuzvatsvagira. Nokuti soti panopera gore 2 years makangonyarara. Saka yose muzukuru watumwa ndiwe haminozakupiwa nasekuru wako chinzi enda unomirira nyaya. Hembe dziri kuno munotora rero. Hembe muda anotora ndapo sasa pane gore. Mukana muda kupiwa nani mukana akakupaya mapiwa mukana I think zvane gore sam handiti mukana mukuda futi kubva kunani vakapiwa gore sam. Vaudziya vamakaurayira munhu. Mwezi Februari. Amsore nisnani. Nini nukora kwa matawala patawala bana. Nini sekura akuramba pa 1000 yakataurwa. Yakakawa binti. Hani kweli kikia nditora. Vanofana kuenda kuti havanganyepera vachitaura izvo vanofanira kuva ne 300 pamusoro yakasara
yemombe anofanira kuuya nazvo nokuti avava kuvimbisana kwavaita vari pagaraji yakanga iri prominent promise yokuti tinozviita vana ava vana kuenda kana kunochema munhu kunobatsirana kuchema munhu havana kana kuita saizvozvo nesaka kuvaregerera vasingaone 300 yekutiza sekura kutaura 400 ndiyadozira chete 400 ndiyadozira chete no 300 inofanira kuzikanwa kuti vapamidzire chikwere chiripo 700 ivepo pakareba pamusoro. Mubvunzo wandikuda kuti ndibvunze kuna baba, ichokwadi here zvandiri kunzwa kuti manzwa kuti mwana ndozvaita kuSouth Africa, hamuna kubetserawo here parufu kana kunochema munhu? zvatoitika saka munoziva here toti munhu kana afira kunze mari yamuri kutotaura ishoma ke kubva kuno makabva kupi imi muchienda kuSouth Africa? Kunobhadharwa mari 34,000. Taura neyekwedu, imari yekwedu. Okay, work out in Zim dollar in user yekwedu. Yekwedu inofana kuita 1.5. Right. Manzwa kuti ndio zvaitika ngative nemweya wehunhu weumuntu. Anditi mazvinzo mweya wehunhu wekuti zvechokwadi parufu kana panzi pane rufu panoda kubetserana, especially kana uine chokuita mukukonzera rufu rwacho. Kana hama yako ikaenda ikapara kana tikatsika munhu, veukama vanofanira kubetsera. Zviri kudzinza redu respect of human. Zvino kana matoenda kuti rufu rwaitika uko then mabva mashayawo kana kutonobetsera kunge kutsvinyaka. Ende iye zvino so muri kutaura kuti imimi baba imimi ndimi mega mune vana vangani imimi vakomana mati ndimi baba mutoro wenyu mune vana vangani? Nine. Varume vega vega? Yeah, vakomana. Kuvasikana? Vasikana 3. Vese varume ava vane imba dzavo kana kuti vachiri kuenda kuchikoro? Vamwe vari kuenda kuchikoro. 3 ndio vanozvishandira. Ko madzimai? Madzimai vari muvarume vavo vana mushanda. Right. Azvinei vanobetsera nokuti ngozi kana yatanga kutsvaira inotsvaira vese. Nemi vazukuru inotsvaira. Saka imimi baba imimi musaende kunozvitarisira kuti amumo munyaya iyi. Ndimi masara kambudzi kusarira mumashure kuti kasarira mushango. Mandiri muri panzwa? Kuti muuye mutitaurire kuti vana havasi kutomboziva imotiratidza kunge musiri kuziva chiri kuitika mumusha wenyu. Mumusha wenyu imimi nemhuri yenyu. Nemhuri yani? Nemhuri yenyu imimi. vakomana vega zvinomukadzi yekuharareko musikana wavakakonzwa kuharareko ina handina kana tagirai kunani vapiwa kana kuniziva kuti mukwacho akaita sevhesi yake hapana chandinoziva nokungoziva mhosva chete yandiri kunongonzwa yakauya iyi handitombovaziva vana ivava vanogara mutaundi nehanzvadzi dzavo zvese mushava. Saka ona chivava tikuti imimi muda kuramba mhosva yekuti mukwasha
vamusingamuzivi. Saka tokumbira richangamire kuti changamire nyaya itomboimisa. Uyu baba tombomuti chimboenda pakati unozodzoka nenguru. Ombodzvanya mabhatani sombonyasa kuchuna kuchana sokuti ombochuna toona kuti amumutsvagire. Tokumbira changamire kuti ndapozi imi makagara mine pfungwa yekuti mukwasha nasingamuzive zvinhu zviripo. Ini funga kwangu ndaingofungira kuti ndichangoti asababa inini. Ndakudai so. Changamire, ukutaura zvakanaka kuzvinzwisa. Asi ndikutaura chokwadi changu chatasikuzvama kuti kana iye awakaona kuti handizivane navo, kana iye mukwasha kuti handizive, iye mwana wangu wacho kubvirawo aita seazotsuko wedu kuti ubekwaasi hapana zvandiyaziva handivazive. Dambudziko ramuchinaro idambudziko rekuti muchakagarika hamuna chikukushungurudza. Handinoziva kuti tinotofa tese. Ndozvandoda kutaura mhuri yangu zvitaura Changamire kuti udzana musati masvikirwa nechimurega handinizvimamo. Ndozvandoda kuti nditaure nevana vangu handivaudzwa vese zviedza muzukuru kuti muzukuru taura nasekuru wavo kuti unouya nechimbi chimbi tisingafungiri. Mhinduro nyoro inonyaradza hasha. Kana ndakundomukaipizi mama. Mhinduro nyoro inonyaradza hasha. Vana ava vakuitira isiyo nyoro zvokuti vana munokwavachiremaso hapana chakaitika. Vauya vachitaura vauya nezvinhu zvishomanana izvi zvavanazvo. Imi vachifana kutaura nemhinduro nyoro dare rinenge rapera kare kare. Munopiwo baba vacho manje havana mhinduro nyoro. Iye mubaba ina handisi kuziva Changamire kuti yangu yakaomana ndekuti matipupura kutaure chaaosuzikondwasimudzi ndezvechokwadi. No, zvamataura zvese ndazvinzwa. Ngatichidambura tigadzirise nhau iyi. Nhau iyi imimi ndimi baba. Munoerei? Mofu. Kwaivono erei? Kwaivono erei? Moyo. Zvakanaka. Zvatakuita pano ndezvekuti mimi baba hapana painokusiyai mhosva iyi nokuti mhosva yechivanhu. Imimi vana ndevenyu asi havana murawo. Makudziro yamakavaita ndio yanokwanisa kunge yakubackfire kwamuri futi. Zvinodzoka zvakuonekwa futi kuti imimi baba hamuna hanya nevana venyu vamakasiyirwa nehama dzenyu. Muri kwanzvisa? Mati muri kuedza ikoko hamusi kusvika pakugona. Nokuti apa tiri kutaura nhau yerufu. Rufu rwakadai runotambudza. Rufu rwakadai runotambudza. Asi kurapa kuti zvese zvakaitwa vana venyu imimi, iwewe ufonera nasekuru vako nanamenini vako kuti muuye kuno kumusha mugadzira chinhu ichi. Ndoti mukatadza kuchigadzirisa mese muno kubva kuSouth Africa kana kuti kuHarare ikoko muchimhanya makupenga. Saka patiri kuda kuti imimi baba madzimai enyu aripi? Vari kurwara. Zvakanaka. Still apa pane nhau panda kuti pagadzirwe. Imi munogona kubetserwa nevana venyu vakomana nevazukuru vavo. Saka ndiri kuda tizosangana next court date. Mombe mari yabhadharwa kuenda kunogadzirisa nenhumbi dzemufi then tozopinda padare rechipiri. Handimuri kwanzisa? Vana venyu imimi kwavari vakomana ivavo nevanasikana ivavo kana vachinzwa mashoko yekuti ndo zvakaita mumwe wavo ivo votadza kuisa hanya kureva kuti vakurwarawo futi.
havasi kuziva kuti vari kurwara asi vanenge vakurwara. Chivanhu chedu achingoenda kunoraswa uko semengo yakaora. Chivanhu chedu chinotevera. Inyasha kuti uyu ari kuuya achitoplida kuti daita dai. Saka apa inini ndiri kuti chibatanai imimi baba nemuzukuru uyu kutsvaga ana sekuru kwanana menini vako unovataurira uremo hwenyaya iyi. Andiwapanzwa? Then vobetserawo musharuka. Haisi mhosva yake kubereka, hakusi mhosva. Saka imimi ndio pamakumira semubereki wemhuri yese mhofu. Kwete kuti uyu baba wake vakafa hauna chekuita, vana vako ndiwo wasara. Saka ndiwo muchengeti. Saka iwewe unozotibata tonzwa kuti nhau iyi kubva pastage iyi chichi chaitika kana maripa musi wa 1 ndoende kuchikoro